Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Nhasi ndiri kunoku kunzvimbo yeDhama Falls kwandauya kuzoona vakomana ava vatatu. Vakomana ava vatatu vamuri kuona vakamira vari 3 kudai ndo anonzi matriplets. Iwawa muri kutoona iwawa. Matriplets. Ini ndazoitry kuda kuziva pane anonzi identical. Mukavatasa vakomana ava havana kufanana. Anenge handizoti anonzi machii, chindinyorera comment section kuti vanonzi machii ivo havane. So asi chekutanga ndoda kuzivisana nezveShazin Technologies. Kana uri mucivil servant wese, aiwa Shazin iripo kukupai zvikwereti zvakafanana nemalaptop, mafoni, matablets, matelevision uye zvinota kuita futi zvakare masolar generators. So imi munonotora zvinhu izvi zero deposit. Kureva kuti hamuna chamunobhadhara, mozotanga kubatirwa mari zvishoma nezvishoma, kunenge kupa pachena. Saka imi macivil servants kunyanya macivil servants, endai tibatei panhamba dziri pascreen. Vakomana makasimba tinataurisai handiti. Natsotaurisai makatasa kuno zvine confidence mukati handiti. So chekutanga ndoda kunzwa mazita enyu, tichitanga nemukuru. Handi muri matriplets mimi? Muhombe ndiani? Tendai Chiwai. Tendai Chiwai. Alright. Tendai Chiwai, une makore mangani? Ine 14. Alright. Triplet number 2 ndiani? Tafadzwa Chiwai. And then iko uya Takunda Chiwai. Takunda ndowe mudiki. Ndiye mfano. Saka ndiye wamunotuma meso. Kana kuti anojamu. Totumani. Handiti. Alright, toda kuti titaure. Vakomana tauya panapa. Tanzwa kuti mimi munogara nagogo. Handiti. Gogo vachembera vachakwanise kana kuita chinhu. Imimi ndimi manzi mira kuchengeta gogo. Ndizvo? Apa kuchikoro munoenda? Alright. Munobhadharwa na school fees? BIM. Muri paBIM? Thank God. Ngatitange kutaura. Tiudzei Bhuti. Ndimi Bhuti kamuri pakati. Handiti? Tingotiudzai kuti chii chakaitika kuti muzosara muchigara nagogo. Vabereki varipi? Vabereki vakashaya. Vashaika gore? 2016. Wauri grade ani? 1. Alright. Saka ndokwawakatanga kugara, pamakatanga kugara nagogo? Hakuna dzimwe hama here dziri? Hakuna. Hakuna sei? Kwapa mama nekwadiki? Hakuna wakambouya kuzoda kubetsera nei? Dzikwagogo dziriko. Dzikwa mama. Dziriko. Kwaadeti? Hakuna. Hakuna akatombouya kana wamunoziva? Alright. Saka upenyu hwakamira sei muchirarama muina gogo? Gogo vakura vakuda kutopinda mu90 years. Upenyu vakatooma. Ndinongana bekutangira izvezvi. Alright, saka kuchikoro munoenda manje? Tinotongoenda takadaro. Serious? Komasikati? Kutongodzokawo. Saka mari inowanikwa sei? Kuti pamba panenge pachidiwa kudyiwa ndeti. Munowana sei chikafu? Zvinenge zvingori zvekujumawo. Serious? Gogo havachakwanisi kuita chinhu kandawaona. Munoita tumabasa, munodii? Kuti ndanzwa gogo vachiti mimi ndimi motora nababa vavo. Saka munoita chii kuti murarame? Ndaunatsoziva kuti munowana kupi chikafu chishoma icho chamuri kudya kuti murarame zvakanaka? Chero munhu angauya wanenge achingotipawo. Vemunharaunda? Kureva kuti motongorarama nekupfuura. Alright. Koma uniform kuchikoro unodii? Tatengerwa nevekuchechi. Alright. Mopinda chechi? United Methodist.
Usave chechi ndo vakakutengerai maifoni Yeah. kuti mugone kuenda kuchikoro. Yeah. Ko hembe manje chero anenge angochipawo murena angochipawo vemunharaunda futi samungotongorarama nekurindaya nevavakidzani. Saka zvamunoshuvawo kuti dai zvaitika pamburi nezvi mari dzekuchikoro nedzekudya dzechikafu chepamba zvekupfeka. Sahembe bhutsu mupfeka saizani 5. mese mungopfeka size 5. No, tiri kupanzwa komana. Let's hope kuti tinowana vanobetserana nesu handiti. Sazvo, how does it feel kuva matriplets? Ngova matriplets. Notongonakidza nekuti ndozvatiri. Ndozvitoripo. Sandiani anotaurisa pakati penyu kana muri 3 pamunoti idzotaura kudarika chese tiri ndiani? ndiyeyo ndiye mukomana. Nditafadza takunda anotaurisa ndiani? Tafadza. Akanyarara siri takunda akanyarara hadi zvekutaura taura. Anonetsana nevamwe stering ndiani? Hapana. Hamutombonetsana. Ko mukadenewa panze apo munoita sei? Wani wenyu akadenewa Ndongonishandira vanhu. Hamuzorege umwe wenyu achidenewa. Munongota kuti Tafadza akadenewa panze apo akasada kudhiliwa naye unoita sei? Unongosiya upedzera nenyaya dzacho. Ko iwewo kana ukadenawo panze tongogara warega udena. Yeah, no, that's fine. Kufara zvedani. No, it's okay. Aiwa, kuna vose vangada kubatsirana nevakomana vatatu avo vanova ivo matriplets. Vakazvarwa vari vatatu. Makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. Tobatsirana navo pamwe chete nagogo. Vana gogo vakura. Vekuda kupinda mu90 years vasingachakwanisi vavanochengeta. Zvakaoma kunze uko. Aiwa, tinovimba muchamira nawo. From Uncle Said, the only Zim Uncle. For now, he did much love and God bless.